yanonzi Lawrence anakuya ndiani wenyu Lawrence iwe Martha mwana wenyu kana muntu akadzokera kupi anogara South Africa. Okay. Changamire nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekundipuma uroyi uye kuti ndakauraya munhu. Tikanengo dzako chitopani mari yedare zvese zvaitwa kutaura izvozvo ndibhana pasina karombo aitaura kuna makagunda. Ndauratinzwe Barnabas. Sorry, na 2007 ndakauya padare ndaripoterwa namukomoni vachitaurawo kuti ndakauraya munhu uye ndine zvikwama. Takauya tese iwo vakanga varipo naiwa takasvika muno mudare ramambo Makoni ndobva yapirwa nyaya zvikanzi namambo Makoni right mune mawitness here zvikanzi no mawitness tinawo asi hatina kuya nawo saka nyaya yenyu toitonga sei zvikanzi tinogona kundotora mawitness zvikanzi right endai motore mawitness maiguru wangu wachibva watoti aiwa ini ndinoenda kundotora mawitness ngekuti ndini ndiri kurwadziwa nenyaya idzi zvikanzi endai motore mawitness iwewe musungwa wachitaura inini tichakushedza futi masheedzero ataita izvozvi ndakanga tiurwa samanisi right but tadini patabuda mudare tichitarisira kuti pamwe tichadini tichadzoka kudare kuti nyaya yedu ipere hatina kuzodzoka 2007 pandazomboenda kumba kwawo ndine mwana wamukoma wavo tiine pfungwa yekuti tijekeserane nyaya iyoyo yekudziyo ndakauraya munhu uye nezvikwama mumba muye hatina kuzomugara but takabva tazodzingwa imomo tabatirwa nematenda ndokubva tabuda. Saka zvatakabuda takafungidzira kuti pamwe mukuru pamwe nyaya iyi azoona kuti pamwe here afunga hake kuti pamwe ipere yakadaro manga ari mafungira angu asi hazvina kuzodaro pamanje. Nanhasi ndiri kuramba ndichifungudzwa nenyaya iyoyo. Vari kunditi ndakafonda munhu, ndine ngozi yandakapara, ndine zvikwambo, zviri kunetsa mumusha. Iko zvinezvi ndakatongothreateniwa neye mukomana Lawrence yekuti ini ndogona kuuraya munhu, ini ndogona kupfura munhu nepfuti kana kubaya munhu nebanga kana fumo achibva. Ndiri kutogara zvekuti dai kuri kuti anga ari muno ndikadai ndakatondotsvaga peace order kumapurisa but hamuno. Saka ndazofunga kuti nini ndiuye kudare Ramambo Makoni kuno wawedze kutibatsirawo ndikurudziwe mhosva yangu yandakafara iyi. Waunze mawitness avo sezvakanga zvambotaurwa nedare rino pamashure. Ndo nyaya yangu yakudzudza kunoita. Ukamanya wakamira sei iwe naMartha? Mudzimai wamukoma wangu first born mumba medu isusu. Ndo ane mudzimai wakashaikawo. Nyaya yekutaura ndinoti nditi ndakauraya munhu. I'm sorry, Wadari. I'm sorry, Mambo. Nyaya yekutaura iyi handisimuke nditaura ndakamira iyi. Kana ndira kusimuka henyu mungasimuka. Nyaya yekutaurwa nababa munini wangu ava ndiri kunzwa iwo wachitaura kuti inini sekuripota kwawakaita ndakavaudza kuti imhondi wakauraya. Ini ndiri ipapo ndinoda kuti ndibve kuna baba wako kuti ndakataura mashoko aya ndiri papi ndichiwataurira iwa kuti inini muri mhondi ndakaya. Changamire. Kuuya kwawatakaita kuno kudare namaiguru awa namukoma zvinhu zvawakanga wari kutenda mazviri. Ndosaka wanga wari kuzvipira kuti vanondotora mawitness. Iyo 2007. Takauya tese ndiwo wakataura here kuti mukoma wako wakataura kuti ndorotora mawitness. Iwo ndo wakatotaura kuti hapana chinondinetsa, ndiri kurwadziwa nengozi yakapara, ndiri kuziva pane mawitness. Mune ngozi here mumusha?
wadare nyaya yekutaura chokwadi isusu takauya nyaya yedu haina kutaura zvakaitika ngezvekuti isusu sekaichida kuti tienzaniswe kana kuti tigadziriswe mukoma nemunun'una ndonyaya yakenge iripo. Saka zvadaro izvozvo kuya kwatakazoita isusu kuno nyaya yedu haina kutaurwa bane mhaka yekuti akauya achiripota nyaya haana kuuya baba muindo wakazouya muripoti wenyaya anoziva nyaya yacho haana kuuya ndiye akauya achiripota matonhodze rake rekaupwera anodzi kapfunyi ichi inebva yanyu here ichi iyama yanyu iyama yawo iwawa changa ndipiri samanisira ndakaona harina kuripotwa namatombo handina kusungiswa namatombo mukomani mumamata anjani Ignatius Nyakarombo ndiye akandisungisa ini kwete matombo. Samanisira ndakaona ini rangaririra mukoma wangu richisunga ini. Awa matonhodzi wakamutaura kuti iwitness iri kuziva kuuraya kwakaitwa munhu neni. Ndo mabudira aita nyaya iwayo. Handina kusungiswa namatonhodzi. Iye kadai matonhodzi anga ari akaripota nyaya munomu asina kuzoya kudai anotosungwa futi namambo. Ndikaunza nyaya yangu kunoku ndozorega kuuya kudare kwacho kuno mambo anotondisunga futi ndikutambisira dare nguva hongu dare raisawana kuzosunga matonhodzi sekurega kuuya kwawakaita isu zvatakauya tichitaura nyaya iyi maitaura nyaya yekuti isu sekaitaura nenyaya yekuti tienzanisane mukoma nemunun'una pane zviri kunetsa zvese zvigadzirisika hakuna akayozomanga chacho chaida kuenzaniswa kunetsa kutadza kuwirirana mukoma nemunun'una kuti mukoma ari kuti ngozi here zvisina ngozi. Wona ini ndine dambudziko dai tafamba tiri pamwe chete toona kuti dambudziko totigadzirisa sei kuti musha wedu uite zvakanaka ndoda ndo nyaya yakenge ine mukoma wacho musha wedu hauna kumira zvakanaka saka ndendi kuti ini tigadzirisane zvokuti kudai pakutanga kwakaita nyaya iyi zvokuti dai wana mai wakagamuchira shoko redu irori kana kuno kudai tisina kusvika wakasimuka ukaenda kunana mai kundotaura ona mai ini ndine dambudziko mukati memba zvandine dambudziko ndedati inini nemunun'una wangu nemi mai motigadzirisa tiri pamwe chete toona kuti chii tiri kunetsa mukati memba zvinoona mai wakabva waramba kuramba kwaita wana mai pamusoro yechangamiro ndiri munun'una waBhanabhasi. Hungu zviri kunzi kunana mai kwakaendwa zvechokwadi asi hapana akaramba. Ndinodaira kuti vamwe wacho wakatienzanisa wari munhu wachataura nezvawakataura. Ndichitaura mapira wakaita nyaya yawo wakataura iwo kuti nyaya dzamuri kuita idzi ndedzekungowengana hapana nyaya iripo pai. Garai zvakanaka hatisi kuona paine ngozi nezvikwanguri. Kuti wakaramba kuenzanisana ini handina kuona wachiramba kuenzanisana. Wakatoendeswa kuseri kwechuru. Seri kwechuru mukuziva. Wakaendeswa here kuna chiremba. Takaendeswa here kwachiremba. Teerera izvo. aiwa musataure ndega Wakaendeswa here kuseri kwechuru kuti zvizonzi aiwa turaunzwa kuti yakatongwa sei wanga waripo kupirwa kwadzakaitwa nyaya idzika nekutaurwa kwazvakaitwa vanasekuru vakaona kuti sekuti kungowengana kunenge kuri munhu saka wakagadzirisa vachiti wiriranai hatisi kuona paine ngozi nekuti chi kana yenge iri ngozi wakatibvunza vachiti imi mune zviri kunetsawo here imi isu ndokubva tati hapana chiri kutinetsapo zvikanzaukamu kana iri ngozi kuti inongonetsa munhu mumwe chete iye wacho kuzanzi chiri kunyanya kukunetsa chacho kuti uzoti une ngozi ndechipi hatina kupiwa umbo hwakakwana kusvika vanasekuru vazoti akanga amhangara ipapo ndiani ndiye mukoma mukuru achida ada kushandiswa nanasekuru ndiwo wakasheka akati Ignatius kana ama muri wanga numba menyu wakomana wakomana tiriwa tanga tiri 4 asi tasara vatatu sanganisira neni
Ini munetoita nemukuru pana Barnabas ndizo? Barnabas ndiye mkuru. Ndiye mkuru. Konge Ignatius akando mangara Barnabas eka. Mubvunzo wakanaka asina handiziwo chikonzero chekuti senyaya yacho ini ndakazotongodaidzwa kwaana sekuru. Asi stega semuri hapana patakambogara nyaya iyo tichitaura kuti pane zviro. Kana kuti pawakandidaidza wachitaura kuti ndine nyaya yakadai. Tambere dulombo bvunzwa Martha wataura wega panapa wewe kuti murume wako na Barnabas wakaya kunyanya yezvinetswa zvemusha. Unenzo banzaura kuti zvinetswa zvemusha ngezvei zvikusawirirana. Zvinetswa zvemusha zvingasikuti vanhu vasawirirane. Zvinetswa zvemusha tinge vedu tese. Kana makusvika pakuti hamuchawirirani nezvinetswa zvemusha, chii chaicho chakasaurwa vasawirirane? Apa wanga wari kutoda kubvunzwawo kune vakuru kuti tingawirirane sei. Matambudziko anosiyana takagara mudzimba, handitowana baba. Matambudziko anosiyana takagara mudzimba. Saka mune mauda kuti ngatiisei mama saka pamwe tiri pamwe chetepo toone kuti apa wakazotora Barnabas. Ngiye wakazo pane vanhu 4 wakaenda kuna Barnabas. Ndikatimbonzwe pamusoro chakamira. Ndiani? Azonya karongo. Ndiri mwana wa Ignatius. Wachaikwacho. Ndikuona sekuti tinogona kunge tiri kutenderedzwa vanhu vasingadi kunanga pane nyaya chaipo chaipo. Baba vangu inini vachiri vapenyu. Ava ndimai vangu ava. Mai vangu adiki kunava asi tiri pamwe chete. Ndivo mai vakuru. Pamusha pakadaidzwa muprofita. Muprofita uya pamusha ndiye akaprofita pamberi pababa namai vagera mai vangu ava na Lawrence ari South Africa. Lawrence ndiye anga ari secretary ainyora maminutes ezvaitaurwa nemuprofita. Ndiwo mashoko masvikira akati kwandiri. Muprofita akaprofita kuti kana chaive chokwadi akaprofita kuti baba vanyakarombo vakapfeka magirazi avo vamuti Barnabas nyakarombo ndi baba vangu ivavo ndo baba varipo. Muprofita akaprofita pamberi pamama kuti baba vakauraya munhu. Iye Barnabas. Ndibvumirei kushandisa zita pamwe zvinoita kuti zviite nyore. Baba Barnabas nyakarombo vakauraya munhu. Zvakare baba Barnabas nyakarombo vakaromba zvikwambo. Zvikwambo zvikuita kuti vana vasaroorwe here kana kuti vana vasaite upenyu hwakati tsvikiti mumusha. Sekuti muprofita aprofita izvanzvere. Baba wangu inini vakatanga kufamba neshoko iroro namai rekuti baba mudiki vakaromba, baba mudiki vakaita sei? Vakauraya munhu pamusha. Pavakadaro mai vanoti iwo vakazotaura namatonhodzi. Matonhodzi ndo ishe vari kutonga kutanda pari zvino. Vanoti vakazvitaura namatonhodzi 1 on 1. Vamatonhodzi vakati zvechokwadi ndinozviziva kuti pane munhu akaita sei? Akaurayiwa nababa Barnabas nyakarombo. Zvakare ndinozviziva kuti Barnabas nyakarombo akaita sei? Akaromba. Vachishandisa information yavanoclaima kuti vakaiwana kumaprofiti nekuna matonhodzi ndokuti vakazokwanisa kuya padare rino iri kuti munin'ina vangu ndine chokwadi chekuti akaromba akauraya munhu. Ndine mawitness. Mawitness avo anosanganisira ari kunzi akamhangara pano matonhodzi muprofita iyeye nemumwe matonhodzi anogara mumusha matigere kwamadhubure muno muheadlands. Kureva kuti panguva iyoyo 2007 pakauyiwa panapa pavakanzi chidzokerai munotore vanhu venyu vamuri kuti mawitness waifanira kunge wakaya namatonhodzi iyeye nekuti vanoti vakataura naye pameso. Handiti vaifanira kuya nemuprofita iyeye nekuti vakataura naye kuti pameso. Vaifanira kuya namatonhodzi mumwe wechitatu futi anogara mumusha iko kwamadhubure nekuti vakataura naye kuti pameso. Vodzoka naye panapa against baba wedu Barnabas nyakarombo. Saka zvandofunga kuti zvingada zvaitika nhasi ndandichifunga kuti sezvo nyaya yanga yagara iri mumotion kudhara 2007 ava mai vaifanira kunge vangouya nevanhu vaya vatatu vanoclaima ndo mawitnesses vongotsanangura zvizere nekuti vanhu vacho varipo havana kufa, akafa ndibaba chete. Zvinonetsaka pane munhu angauye here kunowitnesa kuti ivo wakauraya.
tinoda kuona dare I think ipapurana zviringei nekuti hakunai witness inova ichitaura kuti zveshuwa kukaura wakati nekuti umboyo ungadai wakaiswa kumapurisa uyu akavharirwa asi zvekuuraya kusakazikanwa zvakutoda mweya ndo ungatogone kuti utaure manje kuti no apa pane chii pane ngozi saka ndinodaira kuti okay pedzisa ndikuona kuti kusimudza maoko saka inini ndati pandapindirapo chichemo changu changu chekuti dai mama warega kutenderedza dare vachiita sekuti pane zvinetswa ndavataure nyaya yemuprofiti ndavataure kubva mashoko ekuuraya kwemunhu nekubva mashoko ekuromba then totangira ipapo sedare vatorijekesa dare vatowabatsira vatorijekesa tendera nawo right I think ngatende since iriri dare riri kuzivikanwa rakatomboitwa ende harina kuzinge rapedzwa toenda kune wemweya kuti watitaure kuti zveshuwa pane chakaitika here ndo zvatingatione kuti pane matambudziko here pane ngozi here iri mumusha hani ndo zvamunoda kuti mujekeserwe nekuti nanhasi sekutaura kwavari kuita mune rose idi handiti saka paura kuti rindojekeswe kana kuti rionekwe kana riri idi zviri zvengozi kwakutobatana semhuri nekuti ngozi haisaruri handione ropa naBhanabhasi ndipo pawakoka ngozi inotoya kwauri haisaruri inongozichuza ropa kana kuwana wako iwewe kana kuchi saka kana akauraya vanhu zvinondobatwa then ngozi yodi tochitoripa ngozi handiti ende totobatana kuripa ngozi haisaruri ukati ripe ngozi mangwani inotozobata iwewe yopedza mhuri yako saka hane kuseri wechuru todzoka sibudai panze mubwendo sekuti asati yapera nyaya kufamba nayo timbozwa kureva kwemweya tozodzoka